Tamvura. Sadza. Hey, Jackson Mankesi. Hey, happy Sunday, Auntie Maseka. Happy Sunday. Hey. Hey. Guys, look, when couldn't do that, she's so rich. You could not forget that she's so Sisi Sonia, I tried calling you several times, but you don't pick up your phone. I tried calling you. You don't pick up your call, your phone. But anyway, it's okay. Happy Sunday, guys. Masquera say, maskana. Masquera say, I hope masquera shakanaka. Maenda kumachechi, muri kumatima nenyika, muri wayo. Anyway, andis kudangu nyenye kupindra nyaya dzevanhu. Andis kuziva angu nyaya dzevanhu. Akuti, I don't know. I don't want to get involved anyway. But pane zvinhu zvandango notisa, guys. Pazvinhu zvese zviri kuitika pasocial media, we are talking about, I'm coming here, ndingangove ndiri mudiki kune vamwe vari involved munyaya idzi, andimaona. Asi andimaona ndikungouyawo ndakamirawo samai semukadzi kana tatove kuma40s kudai, guys, tinenge tatove vanhu vakura anditika tinenge tisiri vana vadiki anditi saka zvinenge zvangovawo kumunhu. I'm coming here with peace, guys, and with love. Anditi 2023, guys, ndi January asati atomboenda kana kure, vanhu vachangobva muma 10 days already. Zvinhu zviri kutoitika so far, guys. My sisters, you are allowing the devil antika kuti apindire. Guys, again. Free yakadibata futi, guys. Unguramba yongondipa mafreeway. Anti mashona. Kutendera Satan kuti apindire pakati penyu nekuda kwemunhu. Guys, if you look around the nyaya dziri kuitika pa social media, anditika, sorry, I had to address this without asking anyone's permission. Anditika, but ndoda kungo aisi nyaya yangu azvineneni. But guys, can you not see kuti muri kuitiswa kurwisaniswa nemunhu wechirume apa? Blessing. Kana nchiti I'm not getting involved. Antika andidi kumira mukati menyaya iyi. Inini nezuro, you saw me I tried several times to call Zuwa kuti Zuwa ibva pa life. Ndini ndaifona papa chiti don't call me. Ndini ndaifona. Denda ndiri padhuze ngadi ndakatora phone. Anditi. Saka sometimes munhu mukuru kana decide kuti ndozvandinge nchida kuita. There's no way. Even phone yake yaibudisa message. Makaona message angu ndichoti it's not worth it. Drop it. It's not worth it. Drop it. Animaona, drop it. You saw message achipinda. And this other UK number yandakatoona wichito try kuisa uchi message. Animaona. Inzwai munzwe, guys, chiri kuitika ka. Varume ava. Toda kutsara chokwadi. Ini mazano nduto yandakatomira pa chokwadi. Varume, guys, if you are not careful, ninyaya dzevanhu vanonzana Gribet ava, munodhumana musoro, mugovengana, mugoita ma-enemies. You are supposed to be sisters. Mangwana sangana panenge pachida rubatsiro. Makamboona kuti it's very rare kuti pano even panoda kuitwa help varume vapindire. Makambozvinotiza. Kuti panoda kuitwa help antika pese varume avapindiri. Vakadzi, they are quick kuti vabatsirane. You create a beef. Nenyaya yechinhu chinonzi murume. Anomaona. A mere man wamsingazivi, just a random man wamsingazivi, and then you fight motukana modi, and then what?
modi amusinyatsa kuonawo guys chaiko guys kuti pari kuitika era pa murume uyu ari kufambisa nyaya makuhwa ari kugwisanisa masocialites and it's wrong. It's wrong. I wish kuti anzvadzi vaone video yangu iyi imi anzvadzi shape imi. What you are doing is very wrong. And you know for a fact I'm not here to say nyaya dzasina ineni. Zuva chitaura nyaya dzake achitaura nyaya dzake ega. Andimona handingataura nyaya dzisina ineni. But imi manzvadzi imi you are very wrong zvamuri kuita. Kuti munoenda uku munotaura information dzimwe moenda uku munotaura zvimwe uku moenda uku munotaura zvimwe uku morwisanisa. What do you gain after all is done and said? What are you going to gain? What are you going to gain? Vatukana vadonzana vaita zvavaita munonzwa sei? Right now, we're looking at the whole scenario. Munonzwa sei? Guys, imbosei chidhori changu guys, timbo concentrate nezve life, nezve ningirikiri, nezve mashoko atutaura pano. Handiti guys, ndiwe une ma friends ako, andika ma diaries ndiwe une ma friends ako anenge ari kumba, ndimi muri kuirana. The moment apana kuita murume pakaita makuwa emunhurume pakati, guys don't listen. Muri kunzwa, do not listen. Kana muchida kuziva chokwadi, torai vanhu vese apa motora murume uyu momisa apa umwe nomumwe achitaura kuti iwe wakadzvakati muchaona muchabata chokwadi guys. Torai munhurume uyu momuisa apa motora vakadzi vari involved munyaya ishi antika movaisa munobata chokwadi nokuti right now it's up and down, back and forth, up and down, back and forth. Antimazvona andiziva hangu andizivi guys, andizivi kuti murume uyu achanyarira kupi. Handizi nokuti chokwadi chabudaka, chokwadi chichabuda guys. I'm not here to say anything about nyaya dzikuitika idzi vari muridzo nyaya chasaurira nyaya dzake ega anditika asi ndiri kungoti shepherd iwewo unoziva kuti uri kuenda kunogwisanisa vanhu ava. Uri kwauri unobva apa woenda kuna Samas wonotaura zvimwe kuna Samas, wobva woenda kuna Ziva kwacho wonotaura zvimwe, wobva woenda kuna Feli wonotaura zvimwe. Uri kurwisanisa vanhu ava andika. Zuva ndakambokuudza kuti block this person, and I'm repeating it again in front of the camera. Block this guy. Already all this what is happening I don't think this guy is good. Has tombori guys. Let's say the truth and shame the devil guys. And see, has tombori munari right guys. Nokuti aenda uku abva uku anotaura zvimwe, abva uku adai kutenderedza vanhu mai mwana. Anzi iye shebi akazofona Zuva kakata dai pakatobuda kaushua. Precious musi unobuda chokwadi mose muchachinja zvamuri kuimba izvi. Song yamuri kuimba muchachinja yese song yamuri kuimba. Andina hangu kuuya kuti ndiuye kuzotaura zvakawanda. Hanimaona asi musi wachabuda chokwadi ndamuudza Zuva nasingati Zuva it's high time tell people the truth. Tell people the truth ndamuudza. Handichika kuti tell people the truth Zuva. Save yourself, it's not worth it. It's not worth it. Wakati kudeactivate account yako andika uri kuti wakwenda iwe all things decide zvekuti ndakazoti kudika tikudizvo azvandafambira pano please. Kana waona kuti pana boss kuda kuvepo ingovhaketa my sister, just go andika, just go. Why uchenya kufarira nyaya dzevanhu stereki? Why do you want to get involved in nyaya dzevanhu zvekudaro? Why? What's in it for you? What's in it for you my sister? What's in it for you? Inangwana zvita zvakana, but ndikungoti it's my sisters ari kunetsana yaka. This is not correct. This is not right. Musanetsana guys, musarwisaniswe nemunhu rume uchu. You are better than this mess. Kwanza Zuva green card andida nguta zvakawanda. Musi wamuchaziva chokwadi muchazotaura kuti Zuva ka buda pachena ubudise nyaya iyi wega ubva waudza ipa vanhu neproof. Unayo proof, ipa vanhu neproof. Save yourself all this drama nonsense. Whatever zvikuitika mastiti, it's not even worth it. Fighting with your sisters antika for what? Yenzo kagarra pamusoro pechokwadi. Buda pachena and tell people the truth. It's not worth it. You can't fight with all this vanhu social media ma socialites. Iwako nokuti vari kuudzwa information andiona. So munhu anenge audzwa information antomhanya une information yanenge audzwa iyoyo. Antimazviona.
want to come information anenge vaudzwa iyoyo. Buddha pachena, save yourself all this drama. You need peace, guys. No matter what, at all costs, try by all means to maintain your peace, guys. Protect your peace. Peace yenyu is important. Peace yenyu is important, guys. Kwanzwa knew all this while she was clever. Bomira achawia. She'll come. Ndamuza. Kuti go back. You mistake ya wakaito ita if you wanted to keep je sais all things private in your life andika wakarega vanhu vachitaura zvavaitaura usabvira wakakomenta. You were supposed to just keep quiet and not comment. Ndakanga ndakudza kuti usapinde pa life, drop this life. Chirega zvakadaro vanhu vangotaura zvavakutaura andika one day uchazongwa surprise andika chiti right nyaya yakambodai ndazouya chionai so andiwanda but you have answered. Hanzi zvinonyadzisa zvadana handiri kutaura zvakawanda because muchati sisime ari kunyepa vaya kuzokavhira suva animaona ndizvo zvamuchazotaura saka it's not for me. Munoda iye akauya anenge achikupa V11 handika anenge achikupa imimi ndoda kuti mudaiso guys. Zuva akauya live demandai kuti aite video mumuone, demandai kuti abude muone paari ani muri kunzwa demandai kuti abude muone paari. Iye nhumbi yamuri kutaura kuti ane nhumbi iyo yavana all things desserts demandai muione. Naimi nhumbi inonetsa hanti inozvagwa inonetsa here zvakafanana nini papa makati ndine nhumbi ndakangomirira kuti ndikozozvara mugoiona handi zvakatenderera kuti ndine nhumbi apa ndakamirira zvoti kana dzakwana 9 months kandichazvara muiona ka muwa nchiti ndabata mwana uya ushu handi ndizvo hazvimbonetsi zvomufunge hazvimbonetsi iyo akaenda rini kwakaenda wakaenda rini November ndizvo wakaenda November kapaya December January izvo zvimamadoziva imbi ushandisa yofungwa guys. Use your medulla oblongata yabuda sei mamatoziva kuti paita mimba imi murume uyu is dangerous guys. Murume uyu is dangerous. Yes, Florence zvokuti zuva agwena maititi it's not worth it. Zvokuti zuva arwe na loveness it's not worth it. Zvokuti zuva arwe nani it's not worth it guys. Over a man. Amen. Pamwe ndini ndakasara angu old school andimona but chokwadi muchachiziva shepherd iwewe kuti uchihwanda kumasure uko uchirega vanhu vachipishana musoro iwori wakatanga kuita makuwa uchigwisanisa vanhu buda pachena iwe shepherd and tell people the truth. Come out and show your house. Shepherd, I'm demanding you right here. Iwe shepherd kana una zuva right now buritsa zuva. I am challenging you right now. Buritsa baya live button uburitsa zauti undinyadzise uti zuva uyu ari kwamene kwavanogara kuti kwaanogara kwacho ndekupiko kwa America. Buritsa uti zuva ushu. Buritsa uti zuva ndinaye pano uyu zuva uyu. Shepherd, I'm challenging you because it's not worth it. Ururitsa vakadzi. Why? Ururitsa vanhu vanava. Why ururitsa my sisters? Why? Mangwana vanobatsirana mangwana vanava. Where will you be? Unongochiseka wakamira ku guys varume vanenge vane system yekuda kuchinjanisa vakadzi vese. Akabva apa anenge ada kurarana ushu. Obva anzi ndakapenga, ndakarana ningi, especially ma socialize. Andiwana ma socialize kanenge anonetsa kama socialize. Anti munhu ari pa spotlight. Saka kune varume they find pleasure in saying ningi ndakarana naye. Handimaona ndo zvavanowana izvozvo. Andimaona ndo pleasure vanenge vachida. Andimaona kwanziziva is in this drama. Melissa chida nachaninga kupindura sha acha muchazoziva zvakawanda nachaninga kupindura. That's what you think. You're allowed to think zvaunofunga nditi anditi but inindangoti nini shepherd uyu ngaaburitse kwaari kumba kwake kana kuti mugonyeti umomo. Ini ndiri kutaura ndakamira pano shepherd buritsa zuva uti uyu zuva uyu. You know very well kuti zuva haunaye and zuva is not in America guys. He's not in America. Inika amuna kunza zvacho zaketini zinoti ndikupa live location yangu guys. Paanozobuda chikutaridza uchanyarira kupi shepherd? Uchanyarira kupi nemadzidzo waudza vanhu uchita ma back and forth? Uchanyarira kupi iwe shepherd uchiti une munhu unaye iwe munhu kuAmerica? Zuva kabva kuAmerica rini iwe shepherd?
Munoziva soka. Regai tinyarare. Regai tinyarare. Zvichabuda. Ndatini nziva ndamuudza kuti it's a high time. Go show people pauri. Varikuda tell them. Go to a public place. Vanhu vaone kuti uri kupi. Then totangira ipapo. Vanhu vochinatsa kuona chokwadi. Hanimaona. Zuva rokutona goni zvamuri kuita izvi guys. Kuconfuse vanhu zvekuti she had her own reasons of protecting herself. Nezvinhu zvakaita. Ndosaka kana makateerera nezuro achiti kuna Keti andikwanisi kutaura zvinhu zvakawanda zviri kuitika kwandiri right now because ndiri palife. Kana makateerera statement iroro ringade rakakudzai zvinhu zvakawanda. Kana makateerera even location yakakuburitsira ichikutadzai zvinhu zvakabuda panze zvamakaona makaona imini. Hanimaona. Shandisai brain guys. Shepherd ari kuitisa vanhu. Shepherd ari kuitisa vanhu. Hanimaona. Shepherd ari kuitisa vanhu. Shepherd ari kuitisa vanhu. Zuva usada kuti iwewo zuva aupindi munyaya idzi wobva waita kunge uri kubhilivhisa. Iyi inenge yachive nyaya iri serious. It might be good, yes, you are protecting yourself and because of zvakawanda anditika, but kana paita nyaya yakafanana neiyi now anditi vanhu vanenge vasingasazivi vanozomhanya nesaidhi risiri iro. Andiona ene vamhanya nesaidhi rino kuzovaudza chokwadi kuvakonvinza kunonetsa. Andiona kunozonetsa mangwana. Saka please Zuva, spare yourself all this unnecessary drama. Come out, talk to your Zuva Nation people. Antika, give them answers. Show them where you are. Buda unyasita life yako wakamira kudai. Antika, wakamira kudai vaone nenhumbu yacho yaunayo yoyo. Vazvionere. Handiti une nhumbu here iwe yaChepherd. Chibuda kavazvionere. Kuti unayo. Buda vazvionere. Ndosaka ndati Shepherd buritsa Zuva. Ita live right now kuti ndinaye ushu. Ndinyadzise. Kuti ndinaye uyu arapa uyu. Tinyadzise. Achakutadzai zvinhu zvake ega muone nemadhetsi kuti wakazobva rini mugoona kuti nyaya Shepherd ikwana papapa. Mugozoona kuti ikwana papi. Guys, muri kungonetsana zvisipo. Guys, ma sisters epa Facebook apa. Muri kunetsana nezvinhu zvisipo. Mukutenetsana nezvinhu zvisipo. I'm here to just tell you, I'm not here to fight with anybody. I'm just telling you the truth. Antika, muri kunetsana nezvinhu zvisipo. Mukunetsana nezvinhu zvisipo. Mirai makadaro azouya ataure munyatso kuzoona. Shepherd ari kukurwisanisai. Ari kukurwisanisai Shepherd ushu. Ari kukurwisanisai. I just liked panda a glimpse of Nchona Loveness ari pa live achitaura kuti this guy is no good. That at least now, at least she is seeing. Ari kuona. There's no need for you to guys to fight. Antimaona kwanzi akaita live izvo zvava zvenyu zvameno inandizivi handini indangoti hanguka I'm not happy nekungokunesana kuri kuita vanhu ava. Antimaona it's not supposed to be like that. Tave vanhu vakuru guys, tave vanhu vakuru, tiri vanhu vakuru kudai. So pane vamwe vana vadiki vari mucomment section umu andi vanototevera kuti ndinotevera ningi because ndinoona chekubatirirawo paipa panotaurwa. Social media must not be only toxic. Social media must not be a platform to destroy one another. Guys, we can do better than social media ish. We can do better than social media ish. Antimaona ini chisina kunifadza nchengoti shuwa vanhu vakutobvamburana ka. Iye akati podobo ari mheni kwaanenge ari Shepherd kwachiziva ke chokwadi chacho chakakwana. Anditi this is not correct. This is not right. This is not right. The power of love, guys. 2023. Madzimai dzidzai kuita rudo. Dzidzai kuita kamwe yake kusiya zvinhu zvakare. Kwakaina maititi zvisina basa tinokanganwa. Dzidzai kukanganwa zvimwe zvisina nebasa rese, guys. Let's move forward. Anditika, let's move forward. I think tese mese munhu wese masocialites we have learned something from one another. Chiripo chamakadzidza from one another. It's not worth back and forth every day. With these people that follows you, kune vamwe vasingatodi drama. Kuna vamwe vanenge vachitati ndinofarira ningi nemwoyo wangu wese. And then the next thing, boom. Antika, kwakubuda zvinhu zvokuti zvinenge zviri confusing. Animona, hanza kakangasa zuva she overreacted. That's why I was calling to say drop. Because I could see that it's now going north.
Animona, I could see it's now going north. Animona, I could see that this was inini remember life ichindi ndakuiona ndakazotanga kutofonegwa nevangu kuti zuva ari pa live. Tikati pa live yei. Ndipo ndakaenda kunotarisa live. Dai akandiudza before, anozati ndomstop. Ngati ndakamati wrong. Hold it there. Stop it. Hana kunga andiudza kuti ndikuenda pa live. Animona, I'm not taking anybody's side here, guys. I'm just trying to be partial. I'm just trying to be neutral. Animona, tiri vanhu vakuru vedu. Social media, we can have a lot of things that we can learn from this one. It's fine. But do you know with social media, the power of social media, we can do something big. You can do a lot in social media. You can do a lot in social media, guys. And it's individual's choice. Guys, sometimes you keep quiet as you know kuti wakapusa. And mona. Ajirevi kuti makapusa. Kunyarara sometimes ajirevi kuti wakapusa, guys. Sometimes you keep quiet because you are protecting your peace. Peace yako is important. Very important. Peace yako moon. Anti maona. Peace yako yakakosha mufungi. Hakuna chinhu chakakosha pano pasise kuva peaceful. Mangwana ndamuka ndatukana na ushushu. Mangwana ndamuka ndatukana na ushu. Mangwana ndamuka. People on social media, they just love drama. Guys, you agree with me kuti munoda drama. Munotsvaga kuti ndekupi kune drama. Izvozvi fungisai mashava vakauya achiparidza apa anenge ane vanhu 7. Pakanzi drama ratanga panenge pakazara vanhu kudai. People, they just want drama. But it's now up to us anditika kuti tonamba chingopa here vanhu drama, but at what cost? Kuti at what cost? Tunamba chingopa here vanhu nikikiri drama, at what cost? Zozodi. After all is said and done, vanhu vanakirwa nedrama, vanhu vaseka, mangwana izvi zvikunofuma kune zvinyuwa. Handizvo here asikana? Handizvo here? I know kuti comment section mune team ningi. Mune team ningi. Ina handisi team ningi panguva ino. I'm just talking to you guys. Antika, as your sister or foot. Animona, zvema team kuti team ningi aiwa. Izvozvo hangu panguva ino truly speaking, it's not my concern. It's not my concern. Kuti ndisi team ningi ai. It's at the list of my worries. And ndisi team mumuno. Animona, team me, team God. After Facebook, social media, there is life. After social media, there is life after social media. There is life after social media. And this dakutsvaga zvakwanda kuti ndingazove ani kana kuti ina handizivi. Inangoti hangu uyu shepherd kuti nditaure kuti what you are doing baba imimi, it's wrong. Muri baba, you are a man baba, vantori nevana, vantori ne ex-wife, ine vana venyu. Handiti, how do you feel right now muchigurusanisa vanhu kudai so? Muchiona zvese zvichiitika kudai so, muchiti mamhanya kumanisa shoko, kumabva kumamhanya kumanisa shoko, mabva kumamhanya kumanobata foni, mafondoro emaisa shoko. Munonzwa sei? At the present moment, so muchiona zvese, how are you feeling? Deangari mwana wenyu, one of your daughters are involved in this. Mainzwa sei? Mainzwa sei? All things that nchakubloka andina simba andina power. Anyway, it's my motto, what I've told myself 2023, and nango I would try to delete and block. Antika munane achinipo ndiudza zvinhu zvitone basa rese. I'm not stuck in my past. I am moving forward. And I am not stuck in my past. I am moving forward. And now ndawenga kudzai pana pankati andina kuyanchita andina kutumwa andika ini ndatoudza zvacho kuti enda unozvimiririra andika utaure chokwadi anditi so urambo chindozinezi makapanya yaya prikisi yakumasure. I came here and I explained to people kuti zvakanga I told people here kuti zvakaitika guys zvekuti I was trying to protect uyu kuuya kwakati achindikumbira andimona because uyuyu basa rake ranga rava at risk. Zvanga zvabuda pasocial media anga ane contract yanga. I explained to people why I did what I did.
Woramba uchingoya pano kuzonza kuti paya makambo paya andina kuzomira pana pachitaura kuti nyaya yakadai kana kuti yakadai. Ndangoti nini murume ushu ari wrong. Andina ndati vakadzi ava kana kuti ndikujaja uyu kana kuti ndikuanalyze kuti ngati analyze nyaya. I'm not analyzing anything. Andino analyze chendo analyze. Ndangoti nditaura kuti vasikana ngatirege kubvuma kushandiswa nevanhurume ava. Anoona ngatirege kushandiswa nevanhurume ava. Zvikuru iwewe shepherd, you know the truth. Andika uri kuti what you are doing is wrong. Uri kushandisa vanhu vari kutukana vanhu vari kunetsana nenyaya yako. Andika and you know the truth. Wakanyarara. Wakanyarara, you know the truth. Handina kuya pa kuzonengedza munhu kana tukudi. No, I'm staying in my lane. But this guys, murume uyu ka tikavaregerera varume ava vachiramba chendera kudai soka. Mangwana chapa tisina kana tinotaudzana naye. Varume vanozviita guys. Kana vari married vanozviziva. Your own man, your own husband. Munozati kune vamwe vane varume kuti varume venyu enda kushamwari dzenyu chako kuno kunyeya ini shamwari dzenyu. Guys, is that okay? Hamuna here comment section vanotori nevarume vari married chaiko chaiko. Andimaona vekuti vanotoenda kunotaura neshamwari dzenyu kutowa shamwari yako ichitokubvunza zvimwe zvinhu zvemumba mako ushiya kuti zvakabvepi. Ari murume wako anenge achizviendesa. We keep quiet guys. Varume ava they'll keep on doing this same thing. Let's be sisters keepers pano. Zuva, let's be sisters keepers panapa. Andichika, I'm not saying kuti go kuna na loveness na Keti na uyu munecha ma friends, no. But kuti mutukane mchitana zvamuri kuita ma live mchimenchana na master mchidini, it's not correct. It's not right. It's not right. It's not right. Remigio varume usatanzi haasi wrong ivo vanobvumira ndo mapenzi. My sister, say that uchizati unogara muglass kana uchiri mumujolo nyarara, because mujolo unohambula vanhu. Ndiani anozviti ndiri champion yemujolo? Anozviti ndiri champion yemujolo ndiani? Kuti nini ndiri champion yemujolo ina ndiwachiswi nemurume at one point or another guys. Vakadzi vakawanda 99% yevakadzi vakambowachiswa kumujoloko. Vakambowachiswa kumujoloko. Dati murume waunovata naye everyday waunenge uchiti ndiongo wakati I do. Anokubetray one. Remigio, I've done that already. Makusend ndandisitombori right. Ndatotaura naye kudhara. Ndatongomirira kuti kana anzwa amuke vaite the right thing. And there's need for peace guys. Mumwe nomogara kuleni kwake. Umwe nomogara kupage kwake. Because now zvakuitika manje division nekuma followers yatovepo. Because umwe nomwe anenge achindiri team ningi. Muri kuona mcomment section umu. Umwe anenge achindiri team ningi, umwe achindiri team ningi, umwe achindiri patove division kudhara. Mujolo hauna champion. Munhu wese akambowachiswa nemujolo. Mujolo who humble you. Handi muri kunzwa. Mujolo who humble you. Chero wakangwara sei. Mujolo unokugadzika mudishi. Vanhu vangana munoziva kune dzimwe nyika ko vanozviti isusu let's take example yema celeb muno mu-SA. Vana babes wodumo. Hanga singauchiswa namapincho. Iko zvina busy kureleasa matepu achirisa mapincho yawo wafa. Anoona akuchiburitsa manje kuchiburitsa mujolo hazvina basa kuti uri celeb. Hazvina basa kuti uri doctor kana torichi. Kana varume vangofunga kuda kuita zvanoda kuita vanoita anyway. Vanoita. Uye anozati ndandichaiti zvemujolo aiwa ndakugara angu ndiri wani ndakadai. Anti mazviona. Ndo vanozotaura kuti hai isusu ndo vanganoita right yekuseka nekutuka nekukomenta. Otherwise kana uchiri mugame redating iri kaiti wona wotarisawo kudai wodzidza take lessons pane zvinenge zvichiitika zvese torai manotes muchidzidza kuti okay apa paita mistake alright saka dzidza something mujolo imomo munyaya idzodzi. Hanzi naRodney, let's not focus on men selling, ngati focus kuvakadzi. Rodney, as much as I want to focus more on vakadzi, varume ndimi munokonzeresa vanhurume. Sometimes munoita kuti vakadzi vazosvika pane mamwe extremes zvinotanga nekwamuri vanhurume. Hamuna boundaries. Mungave mu marriage, mungave mu relationship. Varume, you don't have boundaries.
izvozvi nhasi bvunza comment section kana uchida kuti utaure vanhu vakudze chokwadi vabvunze kuti nhasi vangani vakadzi vauya havari palife panapa vamukawo vakauya palife panapa but izvozvi right now varume havasi kuziva kuti vakaende pinesura havapo vabvunze kana uchida kuita honest vanokuudza mangwana mukadzi ozoita something ungamushore here mwana wevanhu vatomuka izvozvi kune vakatogara ari paralife panapa asi kutoziva kuti murume wake akabuda nezuro achiti ndichamboinda apo asati adzoka mujolo saka mangwana akaitawo zvaanoita munganyanya kuzomushora here ave nemakore mwana wevanhu achiziva kuti every weekend murume anodisapia handiziko anoenda ozouya nemande makuseni Rodney uri hanzvadzi yangu as much as nchida kuti ndimirire varume nchidai so handika pane pamwe pokuti toda kudzokera pamudzi chaipo chaipo pamudzi ndo vatachida kuti tidzokere kuti nemhaka yei vakadzi vachizoita zvavanenge vachida hanziziva auya ka good hanziziva auya saka let's go back there handika monozvinzwira ini ndakuudza ngati inini sasisa elder sister ndataura naye handika ndataura naye ndikamuti just go and do tell people the truth and save all this is siyana nezvakawanda enda unotaura chokwadi useve uri kuziva chokwadi usanakirwe nekuti paite drama uchiziva chokwadi animaona so hanzi ari kuita life handei guys ndataura ndichika vanhu vanoshora sisimeli but vanhu vanozongokutuka zvinonetsa hanzi ziva enketa all life handizivi handei pamwe ateererawo advice yangu kuti abuda ataure chokwadi handei tinonzwa handitika maita basa vasikana musabvume handika musabvume guys kurwisana nevanhu verume ava ndichadzoka zvangu nenyaya yevarume iyoyi handiti ndichadzoka nenyaya yevarume zvemujolo izvi tichapedza tangoenda kunosvika edu mbanje dzedu guys todhakwa edu tovata handitika handei